Ndichakukudzai zvikuru imimi Jehovha, nekuti makandisimudza, hamuna kutendera vavengi vangu kuti vandikukudze. Jehovha vangu, ndakachema kwamuri, imimi mukandiponesa. Jehovha, makabudisa mweya wangu paSheori, makachengeta upenyu hwangu kuti ndirege kubudikira kugomba. Imbirai Jehovha nziyo dzokurumbidza. Imimi vatsvene muonge kana muchirangarira nenzira dzakanaka, nekuti kutsamwa kwake kuripo kuchinguva chituku, asi nguva dzese dzeupenyu hwake kune kuchema. Kungavapo kuchema madekwana, asi mufaro uchavapo mangwanani. Mufaro uchavapo mangwanani. Chechi yaJesu ngaigare pasi, vaimbi vachitiimbira. Siamo
Amen. Karibu kumleta sakani ya yule mfai wa kusikika baba kule tupate uzuni ngoma. Sipite baba kutamani sisi simu yetu. Makuu akifa kunasi kutaka elimu hiyo. Nataka elimu pakora hapa. Ngoja misa Namaba Samu Agani Itiwale Ose Uguru
konspirasi, akaroverwa, akafa, akawirwa, akamukamukofaniswe chitatu, akapira kudenga, agere paroko rworudyi rwaMwari Baba, une masimba ese, uchauya kumutonga vapenyu vakafa. Ndinotenda kune Mweya Mutsvene, chitende imwe, kuwadza kwakanaka, rusununguko rwezvinyangadzo, rumungo rwemiviri, neupenyu husingaperi. Amen. Tichapinda zvemumuimbi waimbi 4 patakupinda kuzvipedza kana Mwari, izwa rakanaka rekutaura naMwari, vachimimba muimbi 4 vanoda kuuya kumberi vakakunamata variko, timboswededza mweya yedu pana Mwari. Imo
Kuna baba wako shikamwa. Iwote shuze Yesu. Ye kama ile hapa. Wakangota ya baba mkushika hapa. Wakangouza hawa shinapita. Tibouza Yesu. Utawile hata mswa. Aisraeli ndoeza kwa zisifupi mshidizenya yako. Asipata shanichi ya mchinyanga sotawe na mali. Shilipa mwa shilekele. Awe na mali. Sipanchi wa imea pata tere kusaka. Sipanchi uyaya na wapata tere kusaka. Ukawe shilipa mwa. Wakati wa nei. Chanesa chigo. Ulita ipo chaiko. Mashimaka uko. Nyaya maini na doya. Asitina Yesu doya uka. Nyaya maini na doya. Wale kutile chako. Asimana mwana mwana pite. Amatina pite woma. Iwani ujiu. Chi. Musitare nyumba. Musitare mwana komana. Musitare mbea noera. Tawaya kuna baba wetu mangananya. Tawaya kwa muri makatele kateso. Mudiwe wenu. Asika saruri. Makaba mashitara kuna nukutima yose obo iba kusorobani. Nekuti wakati tuma kuna wakapeni wa moyo. Maapa na wakapeni wa moyo. Mukatima ya watu obo iba kusorobani. Nekuti wakati tuma to reject people. Kuna walikuwa na wakarabi wanengiga. Wakarabi nao. Wakarabi na wao. Wapana wakarabi wakuma basa. Wakafari kwa matoku basa wapano. Imini makati muliwa mulishe sepatini. Tawaya kwa muli mambana nyama baba wetu. Tawaya kuna micheso anotele na kanyama. Mota wana kusokari kuti uso eva. Wana uso eva wapano. Wana masidana na watu. Asikudega uso eva maine mwisite. Watu wakatoteza kusiwa kutidiani uyonenga kusiwa. Makashi jaura kuna jeleme wakati takaina na sidana kundina kusiwa ni kudumu maamai wako. Walipana hisi mistake na wakifanya sasa kifanya sema kwenye tawaya taka kukuchia tinazo je kukupa iba kana rombiwa tawaya pachikua tawaya pachikua onza patino tawaya shiru shedu kichuembela na baba kichite ewa iba na baba pachikua ewa iba basa pachikua eti zaiti matenu mari pachikua tadeke tele la mabana nalo pachikua neslo mare mbana wasaruka asijesa ya katika nani kubwa uya pachikua tawaya baba pachikua ala pachikua sikashi bela zokende wakati kutitawila itibele kinacha sarata watikuteshi ishi beishi kuna wakalele wa mwana mfumba tawaya kamuli anotikira dimisha dimi makana itira kati uya kaka kana manana kwa uya dinakupa iso tendela ino matendela ino na hakuna nesea yake Yesu
Amém.
I'm sorry, Bishop. I'm sorry, DS. I'm sorry, Wapu Diswese. I'm sorry, Atunga Mudi Wetu. I'm sorry, Atunga Mudi Wetu. Wapu Diswese. Hello! Hello! Atunasi Zora Kanaka, what the answer to Moshinja? Hallelujah. Tikufara mangana nangu. Sakati na mshijiji, tikuzivana. Tikuramu, simuza magusa yetu, alipaka tipetu, kuteketu muno. Mungasimuka ili magusa. Tine magusa yetu mana. Tinagusa msiwa, mungasimuza ili mgokuwa mpapone. Tinagusa mambulanga. Mungasimuza ili mgokuwa. Tinagusa nyama JSS. Mungasimuza ili mawoko. Tinagusa wetu senior junior watu JSS. Chikole. Kati ngosimuza ili mawoko. Pano Gratitude, section leader, you look at you, Mashita mfundisi kutisira wokuwa mfaro wedu kusumuka onasi tichikwasisa uyetu pakati pedu tikuzwa kufara ofisende magosa yemunhu iri pano tikuzwa kuitirwa zvakanaka regai valikani tikwazise madistrict leaders edu baba dengwani nemhuri gosa nyama nemhuri kunyange vamwe vacho vasipakachipeka tikuzwa kuitirwa zvakanaka ngatifarei nekukwazisa magosa edu notichichi mauya masvika regai vadasina gosa dengwani nguva vatikwazisire vavauya navo. Magosa edu tikungowapa kanguva kashoma kuti tizonzwa vhangeri panguva yakareba nai mazvita Bishop Watinavo Takamubira naishe Takamubira naishe Thank you very much. Again, Pastor, na you are Tipangua, and those that na Bishop Anamai, Pastor Masani Anamai, Pastor Bob Zongkaro, the Master Boss Dale, the guy you said was a guy, attack you, the guy you teach Pastor, changes the South States, multiplies the Chakara, Achaiso, just come to chess, come up with Chapais, and my guys from Sorry. The guy told Panama Wakubi, Kujidi, so to say, Panapano, Machina Isoso, just a young one, and the one. The guy is coming to Tanda and sitting in the Panapano, see like to come in. I look at the solutions, we are one, so much at school, second Pino, Muswara, Muswara, Noya, Patini, Suzu, and Panapano, and the two of Tinawa machi kumungu kutanga kanisia wetu, tinawa manani kutotitia wetu, tinawa break kama
administration wenu na maitwa kweli wale committee on superintendent wakati ya kazi chiti thank you very much sawa hivyo nisakila shangwa na conference leader ndi bishop wetu alipano asi chincha kana sisi chete kutende kumuri ya bishop pano ipaka pano chakana tuache neku kinamiza chasibaka na barabara kuja katika wakisia waizi love this chikono saka mlipo chikono sumungai ndo anamadela bishop sumungai kinamiza is part of the bishop's family bishop kasekuwe wao chikono bofao na mkiwa yapa anazikuwa nini na mkazetuka nini kutoka karibu. So this is part of the bishop's family. So tutakuwa wacha hizo bishop bado moyo kama tele kwa Regelai ndio mbele. Sokana kuzua hamati watu kutakao kwa ufumu. Kana mara mtaka kusoma bwana. So regelai ndio bwana katika mzungu wetu atuko tacha hizo. Abakonference leader ababa Sumironga Sumbaisiboni bamuchete na mai Dr. Anne Sumironga waligani ndokoko wewe wazo kanyanya kilisa mai kwa president hapo kwa secretary ndio kuna batoza zuri so rufara kwa mimi kwa pedu ndio Dr. Anne Sumironga kuchete na church ndio tichenge na zamana kwa magumo waligani tunachana za conference leader kuna mai kititi sasa wa chini because it doesn't mean allow me to just let you bishop know this change ndio tunachosha kwa kusikiliza na chakula sasa ndio mambo hili yakawa yapanga katika barabara in 1981 ili local change series kama shughuli za second which it was actually since 1978 but yet in the Mamapoli ikasubiri shughuli za bacho zikaiba hapo since 1981. In 1985, Celestial became a Senate, and the founding pastor church is the none other than D.S. Anisu Kasanigoro. The other person who in second, then she was Reverend Marima. Who was still the church Reverend Kenneth Mukasa. Reverend Mukasa was not the late Reverend Solomon Mugodi. Reverend Solomon Mugodi was not Reverend Zitawan. Reverend Zitawan was not Reverend Edwin Maragi. Reverend Edwin Maragi was not the late Pastor Moses Gala. Remember that when Matthew Wakakupa, Rosh Church, Reverend Edwin Maragi was not the late Reverend Maxwell Pere Utachamara. And it does is the only case, only retirement he chose to be master judge of this Senate. Reverend Chambara was not Reverend Dr. Nasha Chimbudi. Pamoja na Reverend Noah Chimbudi. Wakachukua neno la Mungu na kupanga mbele, wachukua na promoter. Wakapata church elsewhere for Reverend Serena Makati is an associate pastor. Then Reverend Ganga, Godfrey Ganga became our pastor in church. Ikapanga Ganga baadaye wanaenda kulegeza tunaona pastor Maria Kaitano is an assistant pastor. Then Reverend Ganga wakaenda huko kwa DS Reverend Tendai Makono wale pastor church wetu wakafanya na Reverend na Reverend wao Kaitano Reverend Makono wakasikia nyasha kwenda kwa usadu wakasikia second maovu Reverend Agbe Kutana who is now in the UK for the Central Church. Reverend Tano tunaenda na mmoja na Reverend Tolga wakati Reverend Tolga na mkema wa pastor in church wakipata na mmoja na Reverend Dr. Philip Nyaga. Reverend Tolga wakati Reverend Dr. Nyaga mkema wa pastor in church wakipata na mmoja na Reverend Tolga. So Bishop, in a nutshell, this is the second which is hosting you today. In the choir, Mashita. Indeed, this is today, the Rutama, or
Timboendelea tieneo nerondo. Tunakutekeleza kaiti. Tunakutekeleza kusande nerondo ya Kanani. Sorry, mfuzuwetu wakutungamilira pamwe bishop pamwechete na mai pamsoroisa wedu pamwechete na mai wafuzuwetu wanuno nemaspouses leadership yedu yese kuno nemaspouses zenu pamsoroi mani makadini church ya Yesu Kristu zviri kudimba moyo toda kutamari worship service yakanaka kudai ndilo vanatondera mazwi akutaurwa naBishop vari kuti kana wapinda muchechi ukangopinda muchechi moyo wako ndauze kuti ndanga ndina Mwari. Musabuda muchechi zvakarema asi kudai muchechi muri kutanga kaswera tichitandara Mwari kuda kuzvitenda izvozvo. Ndanga ndumbomboti kuna ndakagara ndikati chakuna ndinonga ndikazoka kuona force kuda kunokumbira kuita choir director. Kaona wana simkaitoni 30 years and below simkaivayapa 30 years and below vese simkaitoni vari pakwaya pedamo vese nevasikana vari pa 30 years and below. Irikuzviita ichida izvi tichiona mastatistics ekuti church inoramba ichirarama nekugara nemusikati. Ndaona madirector vakadai pamberi pasviko vachitarisa mamuscles evainawo kuda kuti unamainoga kujima hatichaedai kuda kunoita choir director. Mwari vakutungamirei vakukomborerei tifare munyumba yaMwari rambai nechitengeka chechi musamara kumagumo aizvebasi. Vadikani tiri kufarawo kuva part of this worship service paSt Peter. Pagara uri musha wedu kumakare nakare tichiramba tichiuya pano Mwari vachibatsira vachitifudza nekurarama kubva muudiki hwedu. Chifara chaizvo madirector wedava chifara chaizvo ndo vakatirera. Ndakati nomusi pfungwa dzese amuchina tisakadzitora masara musikane mazano ese tirakutenda tichiramba tichikone Mwari vachikuchengetani our youth director. Vadikani tiri kufara sechechi toda kutenga kutendai vafudzi vedu toda kutendai chaizvo nebasa ramuri kuita rekutifudza rekutichengeta patinorwara patinofirwa zvese muripo nguva dzese kuva nesu seveiti mukati mechechi yedu. Tibatanidze maoko titende vafudzi vedu vese tovanhu toda kuvatenda Mwari varangu vachikutungamira nekupai simba. Toda kutenda zvakare late yese toda kutendai nebasa ramuri kuita kuchengeta ministry yeThe United Methodist Church. Munzvimbo dzamuri nematalenti amwina nezvamwinazvo zvese toda kutendai nebasa ramuri kuita. Tinokutendai zvakare mumwe namumwe mukusapota ministry pamwe wedu zvese zvamuri kuita. Ngatibatanidzei maoko tikutendei nekutendai chaizvo. Ndinoenda mberi saconference leader kutendai church inoi St. Peters muri vamwe vemaseketi makuru chaizvo muconference yedu yeZimbabwe East Conference mukusimudza nyaya yemastandards tikataura nyaya dzemusic St. Peters muripo, tikataura nyaya dzekusapota basa rechechi muripo. Toda kutendai chaizvo murambe basa raMwari, tirambe tichishanda masikati usiku usati wasvika. Tiri munguva yatiri kupembera mumachachi yatiri kuti makorokoto basa rese rakaitwa mugore rapfuura. Mwari vangu vachitibatsirai kupfuurira mberi. Hatitangani zvakare kusimudza musizini yeharvest yatiri mairi. Vadikani tirambe tichinamata Mwari vatibatsire. Takatodaitaita munamato
wekuti zvetakaita mugore rapera Mwari dai vabatsira takakuti samukei kuenda pamusoro. Munhu wega wega tikatanga 1 by 1 10% or 15% higher than zvetakaita last year. Izvozvo zvinotibatsira kuti tirambe tichikwira pamusoro kuti basa raMwari rifambe. Toda kuramba tichikutendai mune zvese zvamuri kuita. Kudunhu tinozviziva munoita chikamu chakakura. Yes namai toda kutendai nebasa rese riri kuitwa muchitungamidza Marodera district kuti basa raMwari rifambe riende mberi. Ndisati ndagara pasi wadikani, toda kuramba tichitondedzana nekugashira community yakabva kuna bishop wetu. Isu as community tiri kugashira community conference na bishop wetu vachitsanangudza kuti church yedu United yakamira sei uye inodaira mune zvipi. Toda kuramba tichitenda kuti chikuru chezvese tataura tine mabhuku anonyorwa achichidwa mitemo zvichizwawo. Chikuru chezvese chiri kusimudzwa nabishop ndechekuti isusu as a United Methodist Church, our supreme law, baba vedu repamusoro ratinodaira mariri is the Bible. Bible dzvene, tsamba yatinoda, tsamba inondiraramisa, ndiyo supreme law yedu Bible. Vane mabhaibheri sinzaitotsikona vane mabhaibheri ndo matinodaira zvese zviri mubhaibheri, ndo zvatinodaira mazviri. Tibosimudza tore nemabhaibheri mungu adai kuasimudza. Bishop unganivhumira here kuti nditi vane mabhuku of spirit tibosimudza itoro. Hamuna kana umwe. Our Bible law yakutera mariri ndizvozvo senei zviri kugashira kutaura kwenyu uye vari kuenda mberi techiti isusu the United Methodist hatidai kuchingochanimba, hatina mukana. Tinoda kutendai chechi nekuramba makachengeta chechi nekuramba murimo. Manzwa zvaifanira vachikore kwauya vari kuti tenzi taungana mazvizvoyo uwe huwaika pamauzoyo kunobudika kwenda kuku kwatingada kuita zvechida izvi. Mwari wedu echida izvi ndekupi patikaenda. Mwari waramba vachitibatsira vachititungamirira. United Methodist Church yedu ndoyacho, ndoyotogara nangode ziko zvinodwanadiri. Hallelujah, United Methodist Church yedu ndoyacho, vanokuzvinuka asi mutanda unosara uripo. Mayuna mutanda unasoro. Mwari watibatsire, Mwari watichengete, tirambe tichifara muharvest season ineyi, tirambe tichichengeta kutenda, toramba tichidefenda rudairo rwedu, and we continue to defend the heritage of the United Methodist. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kambona magweli asiyegolera uchida kusinga pamira mukuru tinokusimuza mukuru wedu munhu asizi gonyetira ava komudenda ichikaeeeka chiti mauya watichingamidzira vari pamberi pedu wapundisika. Mazvita pamusoro iyi liturgist wedu wari pastor in charge paSouth Circuit Reverend Nyagato pamwe chete naReverend Kotema nemaspouses pamusoro ikunemi pamusoro iyi Bishop pamwe chete namai Sadunu namai pamusoro iyi vasangiri vose vari pano nemaspouses pamusoro iyi chechi tsvene yaMwari pamusoro ikunemi. Regai ndikukwazisei mose muzita raTenzi wedu Jesu Kristu. Haleluya! Vari kukomorerwa kwakurusando rwanhasi. Haleluya! Mazvita regai mumukana uno nditore mukana uno kusimudza pastor in charge wedu paSouth Circuit pamwe chete naAssociate Pastor Reverend Mukotema pamwe chete nemaspouses. Ndaona Mukotema vari pano, Reverend Nyagato Makasi ndaona vari pano, mukasimuranda waMwari. Tinokuremekedzai mangwanani ano. Regai vadikani tibatsirei tikwazise ufudzi hwepano nekufara muzhinji tichiti mauya. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai mangwanani ano vadikani tifare nekutenda Mwari murusando rwuno rwakakomborerwa. Tiri kufara, tiri kuzana, tiri paSouth pedu. Kana rumbidzo yapira kumuridzi wayo, nyasha dzoburuka pakati pedu. Tiri kufara nekutenda Mwari kuti murusando rwuno mutungamiri wedu muchitumbisa Marodera district vari pano, Sadunu wedu vari pano, pamwe chete nadistrict weka wedu vari pano. Regai mumukana uno ndikumbire kusimudza Sadunu wedu tiese risina mhodzi, our district weka mai risina mhodzi. Kana muri pano kudai, isu tinozwa kudziya hwenyasha. Chechi yaJesu ndibatsirei moti mazise Sadunu namai nekufara muzhinji tichiti mauya. Sadunu ndinobva ndakusiyirai nguva yese mukuzana kusvitsa. Oh, this was at Junior Church. Poem. We poem now. Yes, I'm going to show you. I'm a poem. Walikuja wandogo sana Genesis. Yakati yasvika zvinoguva yekusarudza mutungamiri weZimbabwe Episcopal Area with the United Methodist Church. Kabineti yedenga yakagara pasi zvikanzi totumaniko ndiana atendera. Zvikanzi chigaro ichi ndechaRev Dr. Chike Machinga. Hakuna munhu ekalakuitana pasi pabhuirana. Zvasvika munzeve dzaRev Dr. Chike Machinga akati, Tenzi, the true
Bishop Namai and all the cabinet members. Bafundisi Lam Magosa, all protocol observed. On behalf of Children Ministries, we extend a very warm welcome to you. We are filled with joy and gratitude for your presence among us today. Your visit is a blessing and an inspiration to us all. We are honored to have you with us, Bishop Dr. Gift Nakwache Machinga, our esteemed leader and shepherd. We are aware of your dedication to the community outreach and youth and children. We are particularly delighted to welcome you to our church, Second South Second, to fellowship with us by Bono Barati. Mashita pastor in charge wedu tiri mweya wedu chingamidzana shiwa chingamidzana but you know this is a day that the Lord has made. We will thank you. Na masaili yangu ili kwangu ndio kuchingamidza mtegwa tepa bati pakuchingamidza sete wa pesi na gosa bachitaura n'urundo epano ndoda kutaura n'urundo kuchingamidza mtegwa tepa iyo angazvisaiza vakungwa vanoziva the founding bishop when is Bishop Craig Hazel. Oh yes. Old Ntara. Yeah. Mchiremando mchia Bishop Norris Snow. Mchiremando mchia Bishop Martin Springer. Yeah. Mchiremando mchia Bishop Evan Johnson. Yeah. Mchiremando mchia Bishop Ralph Holt. Yeah. Mchiremando mchizoya the first black bishop, Bishop Evan, Bishop Musorewa Abel. Mumashiremando mchizoya Bishop Jokomo. Mashirema Bishop Jokomo mchizoya Bishop Skite. Mshiremando mchia Bishop Eben Kanu Kaini Matila. Wachizopinda omukuzorora enyarigatati kusiye imuriderera. Irikubasi where the bishop is, that's where the church is. In the entire Zimbabwe, Inobata, Botswana, Malawi, Namibia, the UK mission area, Zagara, Australia, Canada, New Zealand, and the Tinaka Church, Bishop. The Zimbabwe congregants, vana mafambira avakutungamira. Vanikani tiri kufara zvakanyanya. Mutungamiri wedu vari pakati pedu. None other than Bishop Dr. Machinga na Mama Dr. Mashita. Chechi yese ngatisimuke. Nichandisa kwazvo mukugona kwako kuti shandisa zvaungade kuexpressa mufaro wako tichiita hururu tichiti Mazvita mubati wechigaro ndekutisira nguva pamusoro Bishop Namai nekutungamira
utungamiri hwese hweconference pamusoro sadunhu namai neutungamiri hwedistrict pamusoro ivafundisi vedu vese vari pakati pedu pamusoro ichechi chene mufaro wedu wose magosa epano paseke chimira pamberi penyu tichipa zviziviso zvanhasi. Tine here vaenzi vari pakati pedu, vamwe vaenzi varipo kwete vaya vambopaziswa, vamwe vatitsikawo nhasi vauya kuzovata nesu. Kana muripo tichakumbira musimuke muuye kumberi. Kana muripo regai zvenyu, regai tikukwazisei muri pamuri ipapo mazvita. Vatikani ngatifarei nekukwazisa vaenzi vedu tichiti mamuya mazvita munazosumuka mutanzi wenyu. Vatikani regai tiende kuti tiende Mwari nezvakanaka zvavanoti tiri kuchengetwa zvakanaka. Regai tiende unotikumbire paya yedu vatiripe mimbi avo tamusora zvitendo zvedu tichienda Mwari nezvatinoitirwa mazuva ese eupenyu. Ndichabva ndakumbira zvevane mabhirthday mubva makosora chibva ndakobatanidza zvitendo nemabhirthdays paya tipei muimbi. Mazvita kwaya ndekuimba zvakanaka. Mazvita regai tiende pazvitendo. Vatikani tinoda kutenda neminamato yenyu. Tiri kunzwa kufara Reverend Kagato baba vapakati pedu. Tavaona vatori muchechi. Tiri kuitwa zvakanaka. Tinotenda Mwari nekuporeswa. Tinoda zvekutenda vafundisi vedu nevatungamiri vakaenda kuinterface meeting na Bishop Nezuro North
takaitirwa zvakanaka, takava nenguva yakanaka naBishop. Tinokutendai vese vakaenda. Tinoda kutenda vatingani nemapreparations ese atakaita musvondo rese rakura, apakanga tiri kukwira nekudzika tichimhanya kugadzirira vaenzi vari nhasi. Vaenzi vedu vauya, tiri kunzwa kufara, tiri kunzwa kudzirwa. Tinokutendai nezvese zvamakaita. Tinoda zvekutenda vafundisi vedu nevese vakamira nemhuri yewambuya nasekuru Munhenga mushure mekurasikirwa nemwana wavo Mr. Jasper Munhenga musvondo rakura. Tinoda kukutendai nekubata nemhuri yambuya nasekuru Munhenga. Tirambe tichivanamatira. Mwari vanyaradze mhuri. Nguva ino mukasika ndimure mhuri yekwajena, mufambe muye kunokuperi. Mhuri yekwajena. I'm sorry, Bishop. I'm sorry, yes. Pastor Church Radio Associate. Leadership in place the panel, Secretary Mary, St. Peter's. Dola Jena School, Nenguaka Sagana Nayo, Kamina Yesu, Nwaka Nayo. Kama maji kabisa kulewe chumbo Zumba, not fight today. Vachifunde kutowe mukidza uiko notika vabharira votenesa madomasi chidza munhu ega ega anobatana pamwe chete nemunhu. Tiri kudzika munhu ega ega anobatana nemumwe. Varipo murori vachienda votengesa mafuno kumbare. Asi chinoedza kudaro kubhadharo ngechekuti kana esimuka nerori yedu dzakotengesa mafuno, munhu wese anofanirwa kusvika. Mgwesa anofana kutoka kubva. Saka izvozvo ndozvatakaona zvibana nekuti kana Bishop vachimira nesu, vachimira nesu vafundisi vese veEpiscopal area muchimira nesu, nguva yakadaro maleaders muchimira nesu, nana baba nevana tikautenda zvikuru nebasa rakabatwa zvakanaka. Tinoda kutenda St. Peter's kuti makatendeka mbuya Ivhijena bana for 49 years. Muchipinda nawo pano, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborere. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Amen. Mazvita mhuri yekwajena sechechi tinogashira kutendwa. Mhuri yekwajena iri kutenda sekudai Bishop Reverend Dr. G.K. Machinga, $150. Associate with the Bishop Reverend Mamonogoto, $100. DS Rev. Jill Snamote, $100. Reverend Dr. Nyagato, $100. Reverend Mukoteko, $100. CM Director Reverend Chikosi, $50. JSS, $50. UNYF, $50. RRW, $50. MUNC, $50. Section J6, $50. Mashita yaitende pantufu vatikani semuzwa vatikuita mhuri yekwambuya nasekuru Munhenga yakarasikirwa nemwanakomana wavo Mr. Jasper Munhenga vakachengetwa nezuro pazororo. Tirambe tichinamatira kunyaradzwa kwemhuri. Toenda pamageneral announcements. Semuzwa vakatanga tichiita SPR wiki yedu yanga ichifanira kutanga mangwana asi yangopushwa kumberi zvishoma. Tichazoziviswa tichazoita SPR wiki yedu. Izvi zvaitirwa kuti timbotarisana neharvest final yatakatarisana nayo mumwedzi waJuly
final ndosaka tapera wiki yedu tichazokuziva patagadzira Vatikani mukuzara kupemberera harvest final yedu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nekudaro apo tinogadzira harvest final yedu, stewardship, Christian education, neCM, mapastors edu, malay leaders, tese takumbirwa kuti ngatisavanei musi wechipiri 1 July nenguva dza6:30 pano kuti tizoronga kuti tiri kufa sei apo tinogadzirira bupuro redu kucelebrate harvest yedu. Ngatizovatei nguva 6:30 nemusi weTuesday tizosangana pano utungamiri hwakasimudza kuti tizogadzirira July watata tigadzirire bupuro redu. Magadzirira statistics dzedu kumasections kuchauya masections achauya nemasection leaders edu ari kuzokumbirwa kuti tinyore mazita enhengo section information iyi iri kuzodiwa kupera kwaJanuary kuno kuchechi kuti tigadzirise unhengo hwedu hwechechi. Statistics dzedu dzimire zvakanaka. Masection leaders kuzogadzira maforms ari kuuya tizobatsirana navo kuprovide information iyoyi mazita. Sekuona padaika ngatigadzire bupuro redu harvest final iriko muna July tizobatsirana nechiro ichocho. Tine zvemazonal meetings atakamboita taakusimudzira kutanga next week. Masections ekuita patakamboita 4 sections tichisangana panzvimbo imwe chete kuchiuya vaparidzi nevafundisi vachira nemalocal preachers edu. Tiri kutanga next week tigadzirire kumasession kwedu nekusangana patakamboita tigadzire mazonal meetings edu ari kutanga next week. Nyaradzo yemwanasikana wedu Melody Mataranyika Zegeza 5 iriko musi wa5 July kutanga nenguva dza10 kuZegeza 5. Tiri kuziviswa nemhuri kuti nyaradzo yemwana wedu iriko. Tizoramba tichinamata maprograms ese ari pamberi pedu. Pano ndopapera zviziviso zvedu zvemalay leaders zvakanisire kana uno kuna mufundisi Nyagato. Mazita dzinoenda taudzwa kuti kuzara zviripo zvinhu zvacho zvinoita kuita zvipo zvedu zvesesoni patiri kutsikidzira nyaya yeCBSR yatinoita pano community Bible study. Tichaikurudzira pazvipo zvedu yatikurisa tichiredu necommunity Bible study pazvitambo nejesu. Tinotenda nezviziviso zvakajeka magosa. Thank you so much, and we also appreciate the idea of zone nemasections. That's so good. Tinoda kutenda mukati menonguva tinoda kusiya nguva kuna baba wedu vachizotaura tisati tazopinda mukunzwa shoko. Regai ndikumbire kwaya muneka hamuka munongoita so mungotiitire apo takusimudza mutekwa vachiuya kuzotaura kunesu. Mazvita munagwire mukoma fiti itaitona mazvita